this life I see a business, I see a work, I see a chi. I want to talk about nyaya as well, guys. Ndiri panapa life isanda kudze information ndaitira life. Vanhu vandiri kuselecta panapa ndiri kuita ma problems ekuti ini ndiri kutaura kuti I want us to do my projects ehuku. Ende ndiri kutaura kuti vanhu vandiri kuda panapa vanhu vari kuda huku. Vari vanogona kuita huku. Vari pa ground ku Zimbabwe. Yes, kana wakabva ku South Africa mainly especially vanhu vakabva ku South Africa asi ndiri kutaura vanhu vapa ground. Problem yandiri kusangana nayo ndeyekuti ndikaselecta vanhu panapa inini ndichiselecta vanhu chiti vanhu vari ready kuita ma projects ehuku. Vanhu vari ready kuti vaite zvehuku. Anzi Kiki munobva ku UK. Yes, no ndobva kwaChota. Right. Saka problem yandiri kuita ndeyekuti kana vanhu vauya kuseri vanenge vakutaura something totally different yezviri kuitika nehuku. Vamwe vanokudza kuti ndiri kuda kuti uzopa nhingi wangu. Mumwe anokudza kuti inini sister Lini ndiri kuda kutanga zvehuku. Asi hanzi tiri puwa dzimba pano. Dzimba dzinowanika kupi? I wish. Right. Saka ndine problem yekuti vanhu vari kuti ini ndiri kuselecta vanhu tataura kuti kuita zvehuku. Oh, thank you so much Noma God, I really appreciate. Tikutaura zvehuku kuti ndiri kuda vanhu vanogona kuita zvehuku, especially vanhu vakabva ku South Africa. Panguva yatakasangana nayo zvatakasangana, haminoti munoiti xenophobia here kana kuti it's another name that we can call it out. Handidi kutaura kunge ndiri kuronzi kuita sei ndiri kuda I don't know mawords anonetsa kuisa together. But problem vanhu mukaselectwa muri kutanga kundiudza kuti muri ku South Africa muchaenda ku Zimbabwe maybe in next month or 2 months muri kutidzosa kumashure. Kana tiri kutaura kuti tiri kuda vanhu vema projects, tiri kuda vanhu vatopa ground vakabva ku South Africa. Ndosaka muri kuona kuti this week ne last week zvanonoka kuti tiposte kuti taita sei vanhu vachinocollecta huku, because vanhu vari pa ground so far vatakaona it's only 2 out of vanhu 10 15 vatakatora. Vazhinji vacho havasi kuda huku, vari kuda something different. Inini guys ndokana ndakakudza inini handisi munhu ane mari zvekudaro. Ndiri kuda kuti tibatsirane nepandinokwanisa. Pandiri kukwanisa ezvinezvi ndepehuku kuti tikwanise nge ndichiita tuma projects twehuku twandiri ndichigona tikototo vanhu 10 zvichienda. I know kuti we will grow eventually. I know kuti nekufamba kwenguva tichawana vanhu vachada kuti sponsor tichikura tichidaro. Handiti saka ndenge ndichida vanhu vari ku Zimbabwe pa ground. Guys, vanhu vari pa ground. Inini handisi munhu wekuti ndinogona kuignore munhu, especially kana ndakuinboxera watoya kuseri takuchitaura handikwanise kukuignore. But I'm not appreciating kuti muri kusumudza ruoko panguva yekupika vanhu vari vema projects ehuku vari pa ground. But kana tauya kuseri you want different things. Yeah, guys, kana takuseri you want different things. Ina handizoda kuti vanozoya chita Chalina ari kutinyepera haasi kutipa zvaari kutitaurira, but inini chandoda kukupai ihuku kana uri pa ground. Kana uchizoti hausati wapa ground veku South Africa, kana takuda kutora vanhu tichibhadharira mabus fare sezvatakamboita pekutanga, tichangoudza vanhu kuti guys, kana uri ku South Africa uri ready kuenda ku Zimbabwe, inbox kana kuti ita chakati tokutora makamirira izvozvo. Kana tiri kutora vanhu for huku, tiri kukutora makamirira huku kana uri pa ground ku Zimbabwe. Chinhu chandiri kungotaura ndechekuti either uri kwaMutare, either uri kumasvingo, either uri kupi kwauri ikoko, asi as long as uri ku Zimbabwe pa ground. Not kuti unonzwa kuti ndiri kuda kuuya sister in project yehuku ndiri kuida asi ndiri kuda kuzoenda ku Zimbabwe, tinobva tatadza kurongeka vanhu vaMwari. Handiti kuti aiwa ndichiri ku South Africa ndoda kuzoenda ku South Africa end of month or end of year kana kuti chi uri kutidzosa kumashure. Panapa vanhu taita kutodza kuti tatora vanhu vakwana. Unless kana ndakuselecta ndega because of a different situation. Pane vamwe sisi vangu ndakatora panapa vane different situation, vane mwana ane problem yemoyo.
saka tiri kuorganize kuti Bridget aenda kunovaona kozeta vamwe sisi vedu vakanyatso explaina zviri right kuti you know what inini ndoda kuti huku mupe sekuru vangu because sekuru vangu havasi kunzwa mushe vane medical problems on that one. Yes, saka ndiri kuda vanhu vanenge vari kuZimbabwe rege ndisiye Bridget atanga apedza kuselectana nevanhu vakauya kuseri finalize toona kuti tiri kuita sei. Kana ndiri kuda vamwe vanhu ndokuudze kuti ndiri kuda vamwe vanhu pani ndiri kuda vanhu vari paground guys, vanhu vari paground. Kana usiri paground sira vamwe mukana wako, mukana unouya. Anditi kana takuchizotaura kuti guys tiri kuda vanhu vari kuSouth Africa ndopo uchisumudza ruoko. Kana uri kuSouth Africa kana kuti uri kuBotswana kana kuti uri wherever kwauri, hapana chakaipa, asi sumudza, taura panguva yekunge yakafanira, kwete kuti unovharira vamwe mukana vari paground iwo uri kuSouth Africa kwauri hausi kuzoti uchaenda rini and all that. Kana waapaground uchida huku tinongokupa project yako yehuku kana waapaground, kana Mwari achiri kuti tendera. Anditi ndizvo right? Imwe good news yandandida kutaura nezvayo, ngarega Bridget atanga apedza nevanhu vatanga tinawo kuseri tongofinalize toona kuti tiri kuita sei. Then kana ndiri kuda vamwe vanhu kuti vakwane 10 vehuku, I'll come back and let you know. Ndichakuudzai pakati papapa either by Friday ndenda kukuudzai, but please ndiri kuda vanhu vari paground, ngatirespectei izvozvo, vanhu vari paground. Inini ndiri kutopopoterwa naBridget kuti mama ndimi makapedzera maganhira makutanga kunhongana nevanhu, but ndiri kuda vanhu vari paground. Ipai vamwe vari paground mukana. Kana wakabva South Africa uri kuti ndikuda pekutangira, sistali ndikuda pekutangira, ndakabva South Africa ndine pekuisira huku, I can do huku. Yes, ndo vanhu vandiri kuda. Handisi kuda vanhu vachiri kuSouth Africa vari kutaura kuti sistali I'm still in South Africa. No, handisvo zvatiri kutsvaga. Handiti so imwe good news yanga ndichitaura ndeyekuti Gaka dating yatanga futi. Saka tine 2 maprograms atiri kuita. Tiri kuita Gaka dating and neimwe inonzi my life journey. My life journey ndeyekunge makasununguka kuya muchijoina muchitiudza zvamakasangana nazvo muupenyu kana zvamuri kusangana nazvo muupenyu, ingave marriage, ingave life in general, kungave kumabasa, then mataurira munenge muchiita achabatsira vamwe vanhu. Kana kuri kunzi inyaya dzekuti dzichiri kuda kuti vamwe vakwanisenge vachiintervene vachihelpa, we also get vamwe vanhu vachibatsirana tichikura tichienda takadaro. Unoziva kuti story yako munhu inogona kubatsira mumwe munhu. Kana uchifunga kuti story yako inogona kubatsira mumwe munhu, tiri kutanga that program next week. Saka iyoyo program iyoyo inenge iri kwama every Wednesdays. Then Gaka dating inenge iri kwama Fridays, Tuesdays, Fridays Gaka dating pa Facebook panapa. Then Saturday tenge tiri live ku TikTok. Kana musiri pa TikTok pangu. Then ma Sundays I want to do ku Instagram, but on Instagram tichazo update ataona kuti tiri kufamba sei first. And this time Gaka dating haina kwaichaenda. Takambenga takaimira because ndakaona kuti tatakuita kunge tiri mucompetition nevamwe vanhu. Ina handifare zvokutaura. And vanhu vanga vangoramba vachi kwaningi kwazodaiso kwaningi kwazodaiso. Saka ndakati ndimbopa vamwe mukana. Ndokusiya kwandakaita Gaka dating. Saka ezvinezvi Gaka dating yadzoka. Kana uri single, if you are single and searching and you feel like you might have your soulmate here, uya panapa. And kana mauya for Gaka dating, especially my ladies, andimukona magarira ndakaitai. Andimukona kuti ndakagara sei. Yay, Kyla, thank you so much for the stars. I really appreciate. Thank you so much, Kyla. Right. Andimukona magarira ndakaitai. Unongouya umboluza anything. 20 minutes dzako, 30 minutes dzako, come sit straight. Ko huku dating. Hanzi ko huku dating. Ndataura nyaya huku kudhara. Tukuita Gaka dating. So, unouya wakanyasogara wakadaiso zvivakadzi vari kuya ndikangokona wakarara kudai I'm going to drop you. Anditi I will drop you. Asi uya wakagara uri pane good lightning, bozve kuti wakadaiso kwete kuuya makapfeka mahenetsi machii wakadai uri kuita ngotsula kutaura. Uya uchi I want you to have confidence. Vakadzi, have confidence.
You're so beautiful. Mese muri panapo, you're so beautiful. Munhu wese akanaka nechisikirwo chake chakaitwa naMwari. Saka have that confident kuti uwane munhu wako uri kuda. Even you, my brothers as well. Be pane light makagarawo zviri straight zvokuti munoya musina t-shirt, munoya musina kupfeka masheti, hamuna munenge muda kuti timwe mukaka yenyu here, makaita sei. No. Uyai makaluka. Saka on Friday, this coming Friday, 7 p.m. UK time, 8 p.m. Africa time. Tukutanga gaka dating yedu panapa. Saka ndichanga ndichieda vasikana 2 at a time. Then vakomana tichizoeda vakomana kana mafara vasikana. Saka vakomana zvamunoita ndikaeda vasikana 2. Anditi kana kuri kunzi ndimana sisi kana ndimana bhuti ndikaeda munhu waunenge wafarira ipapo unosenda requests. Kana pasina munhu wauri kufarira pa requests panenge paine vanhu vane pa screen unombomira usenda requests. Ndoeda vanhu vanenge vasenda requests. Munotaura munovhunzana ma questions moona kuti muri kuirirana here mozoudzana kuti uya ku inbox. Then vanenge vaita ma first guest aya vanenge vatanga kuirirana zvichenda mberi. First dinner date yenyu it's on me. Saka first dinner date hembe dzekupfeka pa dinner date ndini ndenge ndichifanda. I want guys kuti munge muchirorana rudo runonakidza kunzoko asi rudo rwunge uchida munhu one side arunakidze. Kana uri murudo mekuti iwo ndo uri kupusha uri kukweva dovi ne straw, my guy, leave it and find true love out there. Kune mumwe munhu ari kutomirira kukupa mazirudo kunzoko, especially pano pagaka dating ndine vanhu vakawanda vakaita ma couples. Kune handichazo create app yedu is still under construction because iyoyo app unongo chibhadhara pana apa ndepe mahara unongo subscribe pana apa kana wafunga kundi support you can subscribe here and I think it's £1 something, $1 something. Yeah. Pana vanhu vakawanda vakasangana panapa vari murudo. Yes. Usa waste time uchimanikidzira kwausiri kupiwa love, kwausiri kuappreciate, kwausiri kukosheswa, uchisiya vanhu vari kukuda vanenge vakakumirira kunzoko. Anditi saka ndo zvanganda kukuudzai muzuva ranhasi. Muswere zvakanaka. Ndakuenda kulive kuTikTok ndimbonotaura netimu yangu yekuTikTok. Handisi kuziva pane ari kuda kutaura nene here anything. Ndikuedei panapa. It's your day today. I've got all the time. If you are single and searching, come on Friday. Hello, Sitari. Hello, my sister. How are you? Murima. Magesa hakuna. All right, it's fine. How are you, my sister? I'm good. Ndati ndimbobvunza kuti kwamunondisire kwenga ndiri top fan yenyu kubva kudhara kubva kugaka. I think it's Sister Limundiziwa. Anta handisikuona muri Murima. Ina handisikuziva kuti ndiani. Hama dzangu makawanda pano. Evidence Mundiziwa ndokusapota izvokuti. How are you, my sister? Ndakusiya papi mwana wame yangu. Hambondisarudzoka kana kubva kudhara chaiko. Ninge ningoripo muchindisiyawo. Then ndichipesana necomment yako, my sister. Handikuona kuti masiblings edu akawanda panapa. Ndatone 6 years ndiripo pagakapa handimbobva kutaura chokwadi kubva muchaitana neanonzi Ngoni waiwa taita kukwira pagakana naNgoni iwawa. If you still remember mukomana anonzi Ngoni. Yeah, I still remember. Ngoni wemagonyeti. Masazi zvokuti hamene akazoenda kupa ari mota hanchazoti anonzi anokomana iye. Aimbopa master. Oh, Joe. Joe ariko. Joe anogara muno muka Joe. Nena Joe iwawa wese takabva kudhara ningoripo but pamunosarudza ndotomboti Sitalini kani nendakatiomerwawo ka. Aiwa, now ndakuziva. Muda kuti ndikuisepa. Muda murume kati muda huko. Ndoda huku. Aiwa murume handisi kumuda. Where are you? Are you in Zimbabwe? Yes. Saka ndotoda hangu kuti muwedzere pavanhu because ndine vanhu vakauya kuseri vandakapika last time. But 99% yevanhu vacho havasati varedi vatiri kuSouth Africa. And zvavari kuda is totally different from nyaya dzehuko. So what I will do is ndokumbira kuti munditumire nhingirikini. Live inenge isiri for that ka. But nenyaya kuti you remember tikapana. Hold on. Okay. Saka I'm just doing that. I'm just adding. Muri kuZimbabwe anditi? Are you sure? Kenya kansuka trust that. Tiri kwa kuZimbabwe. All right. Saka ndi inboxire. I'll give your number. Mukandi inboxira. Kana ku inboxira Bridget. Momunzwa kuti ndabva pa live ya Mama Talini. Ndotoitira mimi Bridget apindure bo. Apindure? Anopindura wani?
kashoma. Inini wacho Tangoti nditoro neproblem yekutadza kupindura, not because handidi but because ndikangovhura message message anenge akati zhi, ndosaka ndakuti munotekisira kana Bridget, but anyway ndatora screenshot yeZita renyu. All right. Thank you Saka so gare much. makatitumira nhamba dzenyu. Pamaita kutumira vamwe mari yemazino muchitombo, hapana akaziiswa mazino chitombo tisitalini kani inga ndiriwe pano ii ndakatoti nhaimi asi munyama wacho unoda kuenda Saka muri kwachoro. wepano zveshuwa munoziva kubatsira kwese kwatinoita panapa. Yes, ndotoziva kubatsira kwese kwamunoita nechikafu chamaipa vanhu Zimbabwe But muchidii. vanhu vari kuti hama dzangu, hanzi ndiri kupa hama dzangu. Aiwa, hadzisi hama dzedu, hadzisi hama dzenyu kana ndotoziva kuti munobatsira zvakawandisa nenge ndiripo. Aiwa, ndokuisai paproject yehuku, ndokuwedzerai pane vamwe vanhu vari pachua. Yeah, wedzerai. Definitely. Kana matora screenshot yangu, it's fine. Ndatora screenshot, so I will take your number from inbox. Okay, thank you so much. Thank you for being part of the family. Okay, thank you, bye. Mukauya muchinzwa sisterlini munongondijamba, inini mukuziva kuti makawanda panapa muri yangu. Kana malazi nemalikes ndoisa pese pamunoita izva kuTikTok kwese ndakazoti naimi asi ndakagezawo pasingagezesi. Aiwa tete tichipesana zvinhu zvese zvine time, tasemuone kuti tatozotaura futi so. Nditori munhu wepano zvokutodaro ndikati ii nanangoni wesawa ndowaziva nanaJoe wesawa taitotaura nawo but ndakatoti amen. It's a matter of time, zvinhu chese chine time my sister. Kusango give up kwamakaita ikoko mazviona zvazvinoita. And I'm not yet taught ndite live nhasi as well. Katarisa even papost pese ndiye ndiripo handimbosiye ndisina kuisa malove nemalikes ndenge ndiripo. I know, I appreciate you so much my sister. Thank you so much. Okay, stay blessed. Thank you. Bye. Okay, bye. Bye. I just want you to know that what you're doing matters. The way you show up and help people, even the ones you will never meet, is changing lives quietly. Thank you for being a light. The world needs more heart like yours. Your work doesn't just get views. It gets into people's mind and heals their heart. Thank you for using your voice to lift others. You're making a real difference. And I see you behind every video, post or message of yours. There's someone feeling a little less lost because of you. Thank you for choosing to help. You are planting seeds that will grow long after a scroll past. Wow. This is a good message, and this is a motivation message. To be honest, I didn't know that what I'm doing is impacting like that. And and impact in that way. Thank you so much. I just feel like is the right thing to do. Because I think I always tell you guys, ndakakura ndiri ndega nambuya vangu, ndiri mwana umwe chete wamai vangu. So ndakatanga kugara nemaparents amai vangu ndine 3 months old. Amai vamai vangu nababa vamai vangu. But munhu wandegara naye mainly it was my gogo, amai vamai vangu. Gogo vangu vanga vari murume. I think vanhu vanobva kwachiota kwambonje, they can witness what I'm saying. Taimuka na 4 AM chenchena unodiridza kugarden. But don't get me wrong, it was a vakandi prepare. It was a good school for me because now ndiri munhu wekuti I can do anything. Taikwana zvese kugarden kwedu tange tine covo, repi, inonzi potatoes, nzimbe, beans, green beans, king onions, shallots. Taita zvese, taiwana zvese. Ndaiwana everything. Sekurangoishanda kuairport kweZimbabwe, kweNHS. Saka munoziva chikafu chinge sasara mudege zvina powdered milk zvezvo yandaigirwa ndichidya. Saka ndiri munhu wekuti ndakatanga kuziva kuti tinofanira kushare those little things that we have nevamwe ndichiri mudiki. Ndaiti panext door pedu papa netuma-friends twangu tasingatambe tese every day, but here and there, because ndiri munhu wekuti I used to keep myself to myself almost every time. Nanhasi ndozvandinogara ndiri mumba out chaiko kunondiremera kuenda, ndikaenda out by force ndotiza vamwe. Unozoona ndisisipo. Saka ndiri munhu wekuti ndaitora zvinhu mumba, ndaiba zvinhu zvakaita sana hupfu because zvaizonyanya kuita too much. Ndoenda kunopa kumaraini kwedu, handidi kuzotaura mazita. Ndoenda kunopa vanhu vaigara pa next door pedu ndichiita sei. Gogo vangu ndaivaona vachipa, but inini zvangu zvakazenge extra. Svika gogo vangu vandiudza namama vangu kuti uchasvika pakupa vanhu chipfeko chemukati. So it's, to be honest, it makes me feel happy. I don't want to lie. Pane vamwe vanhu vainditi Talini
Urikupa because unowana my numbers and kukunyepere because it's something that we post here. Definitely it's gonna get engagement. But it's getting engagement pavanhu vari kundifollowa already. Muri vanhu vokuti makandifollowa ndisina chandakupai. Handina chandakakupai makandifollowa because munondifara ndosaka ndakaona zvakanaka kuti ndinge ndichikupaiwo back. You understand? It's just a way of appreciating you guys. Saka musafunga kuti kukupai kwandiri kukuita it's about numbers. Numbers makatondipa kudhara because muri panapa pamuri kuzoona ndichita zvekupa you're already here. So I appreciate you. It's just a token of appreciating. Hanzi Kiki muzukuru wasekuru. Yes. Ndiri muzukuru wasekuru. Nasekuru wangu ndaigona kugadzira mota. Vaitu vakauya pamba sekuru wangu ingafara zvekukanika mota yawo even isina chayakafa. Ndipe chipanera icho. Ndipe chipanera, ndipe chipinjisi, ndipe chakati. Ndakakura ndiri munhu wokuti I had everything. Ndaitobhulwawo kuchikoro maprimary. Hanzvoni first time comment here but ndabva ndatofollowa zvangu. Nelisa P. Duja. Welcome my darling. Thank you so much. I really appreciate. But ndaizobuda hombe. Ndaimbobuda hombe. Ndiri mufana. Ndakamborohwa nasekuru wangu ndakazviitira dhodho mburugwa. Handiri kangara time iyoyo. Ndaizobuda hombe. Ndiri muzukuru wasekuru but ndaizombobuda hombe. Saka ndine shamwari yangu yenzi Zvikomborero akashaya. But akanyura mumvura. But unoziva kumusha zvezvekunzi munhu anenge achinzi atorwa nenjuzu chichichichichi. I don't know hangu kuti chokwadi here chokuti munhu anotorwa nenjuzu kana kuti but ndokuziva kwatenda panda ndichiri mudiki. Saka guva rake ranga rakaiswa padhuze neparodhi kuti taipfuura neparodhi ipapo tichienda kunonzi kwaHelen kunotenga chingwa. Saka ndimunoziva kuti pane tumabhasiketi. Pane tumabhasiketi tunoiswa pamakuva tuya. Uyu talendudzo. Ndapfuura nepaguva reshamwari yangu. Ndatora hanzi tokudei zvakadaro. I really appreciate Priscilla Chizemo. Uyu ndatora kabhasiketi kangu kakane tumaruva mukati. Katumabhasiketi twemaruva tuya kakane tumaruva mukati. Uyu ndatora kabhasiketi kangu ndabvisa maruva ndasiya ndakatora I think 1 ruva ndora ndakatora kuti ndizonyatsodekoreta kachingwa changu nemukaka chandenge ndaningirikini. Chandenge ndatenga. Nekuda vana ndakabvira kudhara nchida vana. Maybe ndakaspenda too much time nevana Mwari ndosaka ari kuita kuti ndimbomira kubata vana maybe to be honest. Ndaida vana ndiri kudhara ndiri mudiki. Uyo ndatenga chingwa changu ndapfuura nepamba pevanhu. Ndaturika chingwa kangu kabhasiketi kangu kaike kane chingwa nekaruva. Ndaisa kuchikuvira. Munochikuvira. Kumusha kwedu kuno chinovakirwa chokuti chinenge chakagara mapoto chichi ndo chinochikuvira. And you look like your mom, darling. Thank you, Sharon Zingai. Yes, I look like my mom. I look like my dad, though. I look like both. Maybe my voice, I don't know. I feel like I look like both. You guys don't really know my dad. I'll show you my dad's picture tomorrow. Ndaisa chingwa changu imomo. Ndakaona gogo vangu imba iyo yanga yakatarisa nechekurodi. Ndakaona gogo vangu nechekure. Ndiri busy kutamba nevana ndamborongedza chingwa ka. Zvokuti vanhu vakamirira chingwa ichocho kuti vanwe tea zvinozikanwa nani izvozvo. Ndakumboita. Amutizivi asi munotida tose. I pray mupiwe zvose zvamunoda. Thank you so much Shedzai. I really appreciate it. Hi Otlia Maputi. Ndikuona gogo vangu nechekure kuti iyo shasha iri kuuya ndatoziva kuti finish. Ndaterwa kapana papa sekuru wangu vangu varipo because sekuru wangu vaigara vari kuchikoro. Sorry vaigara vari kubasa. Saka vaine madhezi avauya either maTuesdays voita kana 3-4 days vari kumusha vodzokera. Indaigara kumusha until ndatozoenda kuform 2. No, form 1 ndo pandakazoitanga kugara kwaHarare. Ndaona gogo vangu paipa ndamhanya kuchikuvira kuega kunotora kabhasiketi kangu ndakumhanya ndikuchingamidzana nagogo. Vakangondipa zizo zvakanzi ukuziva kuti asekuru wako aripo. Ameno zvako. Taenda kumba ndakatoziva unoziva unenge wakufambirira kumashure. Unenge wakufambirira kumashure paipai wako. Uchiziva kuti chakachaya. Kumba kwedu kwakuine tambo dzekusungisa mombe dzedze. Papa ine 1 chihombe chitambo so changa chiri thick chaiti ukabata chaimara chitambo ichocho. Chachiri chithiki so. Ndasvika kumba. Unoziva kuti unenge wakutya ndakuti kuna gogo oi. Svika nagogo kunogondipaiwo kabhasiketi kechingwa sei handindongotumwa chingwa. Ndakati oi gogo pindai nazvo kanzi pinda unoisa chingwa unopenga herewo pinda unoisa chingwa mukitchen. Ndiri kuziva kuti kupinda kwangu kuti mfodi mukitchen kupinda mukanwa meshumba.
ndapinda paibe ndichingoti mfoli ndaipinda ndichimhanya ndichingoti mfoli ndakuda kuita speed yekubuda mukicheni kuti ndisabatwe nasekuru wangu munhu shasha iyo anga akatonditaimirawo ndikangopinda mumba because ndaimhanya akada kutenga ndimhanyisa anga asingandibate ndaimhanya hanzi zvakakachena ikoko inguva itsa 20 minutes to 6 dziri kuma5 it's a summer tiri musama saka zuva rinononoka kunyura ndaiti asekuru vangu vaiti vakandirova nezitambo ravo vari kubhenji uku kudhuze nekumusiwo ini ndandamhanyira manje kumberi kuya kune chikuvira kuya vaiti vakandirova netambo yobva yasikondimoneredza vobva ndonza kuda kuvasikonditi mbama handife ndakaikanganwa kumakuva kwamuri ikoko asekuru vangu handife ndakapakanganwa pamakandirova paya ndakarohwa ndandaita lakire kupukunyuka manje ndikagotanga apa ndatozviitira kudhara zvino ndakuchimhanya rimwe gumboko ndakuti gogo vakudedzera manje zvikanzi baba Terence wauraya mwana wemuridzi wakuvadza mwana wemuridzi dhoro sinomuudza kuti kudii apa indikurova bana nedhodho rangu riraka kumhanya ndakavhura makumbo kararembera nekusema zvese ipapo nekumhanya ndakadai ndiri kumhanya sekuru vangu vari kumashure vari kukanda vakatadza kundibata vakatozondibata nenyaya yekuti ndandakusema ndaona ivo vanga vakutya manje kuti kochi vakutanga kundibvunza ndakukwadza here chalini chii ndepapana kurova gogo agomhanya agoti gogo akuchema kuti wauraya mwana wemuridzi ndoita sei panapa apa ndiri mwana wemukwasha apa munhu zvakazviitira vakazoti vasvika gogo vangu vakufunga kuti ndakuvara vakundipenengura kuona kudai kuona murwi vakunhuhwirwa ndakarava kufamba ipapo aya ndakarohwa mbama nambuya yangu ipapo unzi iwe etofunga kuti wakuvadzwe watozviitira hako nekutya paunoda kuita musikanzwa ndakazotanga kudai so unoziva kuti kuzvigeza kana uri munhu wekuti hauchazviitira muhembe kugeza tsvina iyoyo kunorwadza sei kozoita imwe this is my last story to tell you. Actually, I'm going to do a documentary of my life. There's so many things that you might, that is very, very interesting, to be honest. Sometimes life was lemons. Not because they tambura, but because of different reasons of life or different life living. Imwe yacho manje handina kudzoti tairima saka kumugati kweti kwakune miti yemagwavha tatine migwavha yakawanda saka inini asingafariri kudya magwavha kane neskin unenge uchinyasofadaya because muti ndiwenyu uyo ndaenda kunotema gogo wangu havapo enda nemuriwo kumbari taitengesa muriwo kumbari saka vaitoenda nepickup vanozadza kupickup voenda kumbari kunotengesa muriwo saka gogo wangu aenda ndandasara ndega pamba nungo dzekubika unozoti kana uri wega haudi kubika unenge uchinzwa nungo dzekubika saka ndandine nungo dzekubika uyu ndaenda kugadheni kwangu ndatema magwavha angu ndasiya ndaisa mukadhishi ndaenda kunotora mombe ndaenda kuchikoro ndadzoka ndaenda kunotora mombe ndavharira mombe dzangu ndapinda mubedroom angu ndarara yangu yekudya magwavha kumusha madheziyo kwakusina mafoni kekuti you'll be scrolling on your phone watozoti kwana watopinda mubedroom yatonguva yekurara hanzi kwechibhasiketi ndakarohwa ka nenyaya yechibhasiketi ndikanzi kurumbidzwa unodzosera chibhasiketi ikoko wachitora because vanhu vaikuru vaizviziva kuti ndechemani ndikati ndachitora paguva reshamwari yangu ivo havasi inini semwana ndiri kufunga kuti it's a nice thing but zvinotoyera kakutora bhasiketi paguva remunhu right ndatema magwavha angu saka ndaimenya magwavha hatinoziva kuti rinosara riri karaundi kemhodzi kaikaya bhasiketi after ndageza matsvina yangu kandakanzi ndinodzosera ndikanodzosera hanzi usati wapedza nyaya ina handaziva yangu ichapere magwavha saka inini ndasingafarire kudya magwavha nemakanda
ndaimenya ndosiya kari kabhora ndokanda kabhora keke magwavha ndasingafarira akaibvisa aya ndenda akaita kaumbishi kakuti nyasoti anonaka kamagwavha guys especially kana wabvisa skin uyu ndatora magwavha angu ndamenya ndanyasaunganidza ndichibvisa skin chisauko ndichinigirikina ndichibvisa skin chisauko kadhishi kakazara ndadya unozoti gwavha rinosvika pakushota because ndaswera ndisina kudya ka ndikurara nemagwavha ndiri kudya because ndaita nhumbu dzekubika kukwaharapo mangwana asvika paipai chisikana chienda kutoilet deng no toyers hazvisi kubuda ndakazotanga kurwadziwa ndakarwadziwa papaina vamwe ainzi mailoid so aigara kumusoro kwemba yedu ndakaridza mhere ndakafunga pamwe ndaroiwa kana kuti ndaremara kana kuti ina handichafunga manje kuti igwavha randadya ende akutofunga kuti pane zviri kutoitika ndakachema hapana kupera nguva gogo wangu akabva vauya mama wangu wangu wadzoka kubva kumbare. Thank you Takudzwa Wenda, I really appreciate. Thank you Dorcas Mwembe. Hanzi kukwenda nenyaya ndikukuziva. Ndatora magwavha angu ndataka kuchema gogo wangu asvika. Gogo ndakuwadza kuti gogo I think ndaroiwa hanzi kugona kuenda kupi kutoilet ndikurwadziwa ndangu ndikurwadziwa mashure kwangu. Gogo wangu avanga asikachane kuita worried because ndiri mwana wemukwasha remember ende ndiri muzukuru umwe chete hiyo favorite muzukuru mwana wemwana wavo ndikuya guys 2 seconds. Sorry achita support ndikubika. Gogo wangu asikachane kuita worried. Ndikati zvikanzi wamboenda kutoilet ngati handina masikati ese I'm in pain. Ndinouya ndikudza mbuya yangu kuti I'm in pain. Gogo vadedzerana mairoid uyai vadedzera mairoid vairoid vauya hanzi Talina kutaura kuti ari kuita sei ari kurwadziwa handisi kuziva kuti chii ari kungotaura ndiri mupain zvikana mairoid akapedzera kudya rini akapedzera kuenda rini kutoilet ndakati nezuro zvikanzi wakadyei nezuro ndikati magwavha zvikanzi hauna chimwe chinhu chawakadya zvikanzi gogo wangu akuenda musipe mangu akunoona murwi wemakanda emagwavha akamenywa murwi wemakanda emagwavha wakamenywa apa makanda chete ndaakaunganidzwa apa murwi zvikana gogo unopenga here wewe usandiudza kuti magwavha ari kukutadzisa kufema aya uri kutaura kuti uri kumupain mwana mairoid akangonditi pfugama apa zvikanzi ambuya ndipei gloves hanzi pfugama vakaisa nhingirikini mudenga sele mudenga ndapfugama paipe ndakaisa sele kudenga maisiroid abva ati ambuya ndipei sipo kaine sipo inzi chimugonde yegreen yanyi green bar Febi wenye hanzi Talini mwanasikana wechimbochoko wamai vako aitwa sei kwa amai mukoma ngo ndakabvunza kuti muri serious eni ndanhingirikina paipa ndapfugamiswa ndakatoisa mudenga apa ndikuchema kutoisa mudenga nototengera kudzokera tenga mheno zviri kuitika ndakaona moto mairoid aya akotanga kundizora sipo vachitrai kuzora sipo patime yakuda kutrai kuzora sipo nechemukati ndiri kurwadziwa apa ita zvekutora kamuti vaita kundidhokonya kudai handife ndakazvikangano handife ndakazvikangano hanzi muri kubikei ndikubika oxtail. I'm making oxtail today. Vanhu vaiuya kupub kwangu vanoziva kuti paoxtail ndinodanwa ndichinzwa pakubika. Ndakatanga kudhokonywa ndichizorwa sipo ndichidhokonywa ndichizorwa sipo saka kubva ipapo it was a life lesson. I still love magwava. I didn't stop. Ndakatanga hangu kudya with caution but I did not stop. Kozoita last one. Dzimwe nyaya muchazodziona mune zvandichabika pamberi apa. Ndaifarira pfonda. Do you know chinhu chinonzi pfonda? Munoziva pfonda?
Munoiziva here chinhu chinonzi pfonda? Vangani venyu vanoziva chinhu chinonzi pfonda mucomment section? Vangani venyu vanoziva pfonda? How many of you vanoziva pfonda? Kuti chii chinonzi pfonda? Munoziva pfonda? Muizive pfonda saka ndakukusiyai bye. It's story for another day. Mama talini pamunopa vamwe huku next time musandisiyewo ndinogara kumasvingo uye ndinodawo kuwana mukana wekuti ndoda kuwana mukana wekuti titange chimwe chinhu changu. Huku dzacho dzingava kutanga kwakanaka kwandiri kuti nditange project yangu ndikure zvishoma nezvishoma ndibatsire mhuri yangu uye ndibve pakungogara ndichimirira rubatsiro kana muchizobatsira vamwe. Mupinga Tanaka, it's a man. Tanaka, please send me an inbox. Nditumire number dzako right now. Ndatora screenshot rako. If wantumira number dzako right now, please, brother. Because hanzi pfonda Egypt. Pfonda. Sasa mchona tinofara dzimbo dzeEgypt stay. Because taenda kupfonda. But yepfonda laanda inga iri hombe iyo hombe haiwa ndozoitaura another day. Saka Tanaka send inbox. Ini guys ndakumbobva panapa ndakumboenda ku TikTok. Don't forget to follow this page. As I said earlier on, our Gaka dating is back. So we've got Gaka dating Fridays, Tuesdays and Fridays. I think it's a post a flyer for Gaka dating. If you are single and searching, please come and find your true love here. Pa page panap. My baby manyama. Pana winde muna anorora muraini unopemberwa ndiyo inonzi pfonda. No, pfonda ndinozati munhu akafa kunoitwa manyaradzo kwozoitwa pfonda. Mira ndibvunze mama wangu. Let me ask my mom. Kuti pfonda yaizoitwa zvaita sei kana munhu afa chii chinotanga? Let me ask my mom. Or my sekuru. Vari vese anyway, my mom and my sekuru. Let me ask kuti pfonda. Maybe munenge muchiziva ne different name kuningirikini kumaraini kwenyu. Hama yangu ndikavafonera vakasadaira phone, she's my first love. Handizvobvunza kuti ndofonera asiri kubatika pafone. I get worried. She's far. She's my love. Takananga ikoko ku TikTok. All right, let's go to TikTok. I love you guys. Take care.